18 November 2024 muri yeZimbabwe inadzoka zvekare ndine ma-updates, ma-morning updates ezvinhu zvese zviri kuitika zvakanga zviri kuitika muweekend nekupera kwesvondo radarika irori. Nyaya dzese dziri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi dzandauya ndakakubatirai kuti ndikuzivisei. So zvatasangana kudai, so tanga nekulike this video right now kuitira kuti ugare wasangana nevideo rese, ugare wasangana nema-updates ese atinawo panapa muzuva ranhasi. Nyaya iripo tiri kutangira pane iri kubuda iyi iri kupisa, nyaya iri kutaurika pari kunzi factional war rages on ZANU-PF as Mnangagwa camp pushes to stop Chiwenga's camp. Mnangagwa is not happy that Chiwenga banned the 2030 anenge achitonga slogan. Chiwenga's foot soldiers like Godfrey Gomwe have been suspended from the party. Ndo mashoko ari kubuda iko zvino ari kupisa hama dzadiwa. I don't know kuti gore rine racho kupera kwaro kwa ritinongopera zvazvo zvekukweshera kwaona vamwe vakunzi uyazosuspendwa kupati uyazodai, so panenge pakaoma. Tiri ipapo zvekare tiri kuona pana uyo foreign minister representatives from Tanzania ari kuuya ari kuhwishura speech, ari kubudisa, ari kutaura kuti zvona ari kukorokotedza mutungamiriri mutsva weBotswana ari kutaura kuti ndi Daniel Chapo according nespeech yake yaanga achitoverenga pabepa. I don't know kuti these guys vachasolva sei nyaya kuSADC summit uko nyaya dziri kuitika muregion, nyaya dziri kunetsa vanhu muregion, ivo vachitadza kuziva mazita emapresident manyowani, because president mutsva wekuBotswana anonzi Gideon Duma Buko ndo zita rake, asi ava vari kutotaura zvavo zvaDaniel Chapo. KuMozambique kunotori nenyaya iri kupisa iko zvinezvi, nyaya yekuti inofanira kunge ichitogadziriswa, asi I don't know kuti vari kuzvifambisa sei ipapa. Vari kutokorokotedza futi munhu at the same time vari kumukorokotedza kunyika iri wrong, instead yekuti vagare pasi vataurirane vaonesane futi nyaya dzimwe dziri kuitika kuMozambique kwacho. Vari kubva vatobuda vachikorokotedza munhu. I don't know guys kuti nyaya dzacho idzi kana dzadai so munodzionawo sei. I don't know kuti SADC kana yakudai so guys munozvionawo sei zvinenge zvichiitwa neSADC yacho. Majokes acho ndiri kutaka kutoshaya kuti zviri papi, zviri kumbonyatsofamba sei. Tiri ipapo tiri kuona nyaya futi iri kubuda ichibuda iri kuseculate mastreets panapa pari kunzi Tsengezo Shabangu akadzingwa akafaiwa. I think iri tingangoti joke of the month kana kuti joke of the month kana kuti mambara or chekupenga, because we all know kuti Chabangu owns the party, ndiye anokwanisa kutotaura kuti ningi ndakutokudzinga inini, ningi ndakutokumisa, ningi ndakutokudai. So we all know that, but these guys I don't know what kind of propaganda is this zekuti vanouya vachida kunzwa kuti maZimbabweans vari kufunga chi pamusoro penyaya dzakaita sedzidzidzi, because maZimbabweans vanhu kuti vanoshanda nemaemotions. Zvinenge zvichifungwa nemaZimbabweans zvakawandisa zvekuti tikada kutotanga kutotaura kuti maZimbabweans vari kufungei tese tinoona kuti disappointed nezvinhu zvokufungwa maZimbabweans. Chabangu ndiye wakurikola vanhu, ndiye akaita kuti Triple C isvike pairi iko zvinezvi isare isisina kana dhiri. Iko zvinezvi ZANU-PF iri kufamba ichiganza ichitaura kuti ine 2/3 majority. 2/3 majority haina kudziwana pa 23 August election ra 2023 rere, but yakazorwana through ma-recalls anga aitwa pakudzingwa vanhu ana Ostalosi ana kufa kutizwi vese ivavo ndo vanga varekolewa. Kwakatanga kupinda vanhu vakaita sana Scott vachipinda uncontested, kwakatanga kupinda vanhu kumasiti akasiyana siyana, ivo kuti vazokwanisa kudzoka vachino kuti vawane maseats avo zvakaramba zvakazoramba ivo vanhu veTriple C, but vanga varikola vanhu vanga vakavhoterwa nevanhu. So the same guy iye akakonzeresa zvese izvozvo ndobva aendwa naye kumakotsi vachinomuchallenja, obva anzi nhasi obva angonzi adzingwa nanhingirikiniwo zvake, asi kuti mukatomubvunza kana kumuti anotaura nezvechi munoona kuzvishaya. But the funny thing panapa chandiri kuona irespond iri kuzodzoka panapa inaakaunti yakanzi Senator Tsengezo Shabangu. I'm sure he's the one, or kana asiriye zvake, but is the only the X account iri kushanda panapa iri kuti greetings, hope I find you well. I want to thank God for a gift of life on claims worshiping Ngube about not wishing to engage me in dialogues. Well, it must be clear that I'm concerned with changing lives of ordinary people to the best of my ability, not kind of getting politics. Apedza zvake
respond ine yemunhu akabata chimuti ndomabudira iri kunze iri kuita. But I don't know kuti zvichaperera papi. Imimi ungatondudzwo guys because imimi munonyanzomuziva zvakanaka munhu wacho kuti anonosvika akavadzinga vese ende kukoti kwacho haadyike. That's him because anenge ane ma-best lawyers in the country. Ndo vanenge vakamubheka saka zvimwe zvese zvine zvichitaurwa madrama. Anyway, munozondiudzawo, you tell me what to think in the comment section kuti nyaya yacho munoionawo sei. Panapa tiri ipapo pane nyaya imwe yandiri kunzwa pari kunzi the Zimbabwean People's Revolution Army ex-combatants have petitioned the Bulawayo Council to consider naming one of city's streets after the former liberation movement. ZIPRA. Ndo nyaya iripo iri Bulawayo vari kunzi aiwa takati chikumbiriro kuti mutiitiriwo plan iyoyo kuti mukwanise kupa zita kunzvimbo zita one road zita reparty yedu. I don't know kuti munoionawo sei futi nyaya iyoyo but it's up to them, ndo zvavari kutaura. And tiri kuzodzoka zvakare panapa neupdate yezvinhu zviri kuitika kuTanzania. We all know kuti kune building rakacollapse in Dar es Salaam. So that building panapa pari kuzonzi rescue teams in Tanzania say they have managed to establish contact with people who are still trapped a day after a 4-story building collapsed in Dar es Salaam. They are managing to send them supplies of water, glucose and oxygen through small gaps in the debris. Ndo mashoko aripo, update iriko kuvanhu vari kuTanzania Dar es Salaam. Vazhinji vacho vachiri vapenyu but vakatrapwa nebuilding iroro saka vari kunzi vakupiwawo zvinhu zvakaita chikafu, oxygen, chichichi through tuma small gaps turi ipapo. Ndo rescue team yacho zvairi kutaura kuti ndo zvinhu zvairi kuita. So that's the current situation irimo muground. And tova tasangana nenyaya panapa city council iri kupromisa kuti iri kuda kudemolisha 5,000 houses muHarare zviri zvamanje manje. I don't know kuti nyaya iyoyo munoionawo sei. I think takataura nezvayo zvakanyanya panapa nezuro vanhu vakati you guys are overreacting panyaya yacho because mimi makuita kunge ndimi munonyanya kuda kurwadzirirwa vanhu stereki, vanhu vakataura zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyoyo but it's something chekuti chinobata kuti city council inenge ichitotarisirwa kunzi iri kuranwa especially in the city of Harare. Ndototarisirwa kunzi iri kuranwa nevanhu veopposition. Vanouya vachiti vachitsvaga support kuvanhu vachiti tivhoterei isusu ndisi tinouya nechange yacho vobva vazotanga kupwanyira vanhu dzimba like matauriro azviri kuita panapa zvinhu zvekuti zvinenge zvichirwadza. That's why vanhu vachizosvika the extent yekusabatwa zvakanaka nenyaya iyoyo. But tiri ipapo pari kunzi Minister says Harare City Council deliberately timed demolition for SADC summit. Says government ordered to stop inhuman acts to avoid negative spotlight on the country. Nyaya iripo pakwazonzi Minister of Local Government uyo akabuda achiti aiwa chimomerei kupwanya zvinhu zvamuri kuita izvozvo because nowadays SADC to them it's just SADC, it's all about SADC. You still remember kuti Harare yakarenovatewa pakaitwa zvinhu zvakawanda wanda, ma street lights akatotanga kuwanika, ma roads pakadyarwa miti yakazosarayo yakazooma imwe yacho. Zvizhinji zvakaitika because of SADC in the name of SADC. To them they value SADC. So ndo zvakubuda panapa paZim Live pari kunzi these guys vari kuti vakamisa vanhu ava because vari kuti chimbomirai kuda kugadzira kuisa zvinhu zvisina basa paspotlight because kunzi kune summit kuda kuitika. So to them is SADC. So maZimbabweans motongonamatira kuti SADC yacho irambe muri machairman muri kuno irambe ichiuya so that pamwe zvinhu zvese zvinogona kutoitika order munyika cause to them vanongo respecta SADC. Takazvitarisa. You still remember masungirwo akaitwa vanhu pachinzi padaitwa ma demonstration vainzi muda kukanganisa SADC futi. I don't know. It's a topic for another day. Munozondiudzawo kuti nyaya yacho iyi munenge muchiionawo sei hama dzadiwa because zvinhu zvepaZimbabwe unosvika pachikamu chekuzorora kutotadza kunzwisisa kuti chii chaicho chinenge chichiitika. But muri yeZimbabwe ndangoti ndidarike nepano ndichikuzivisai ndo ma-updates andinawo, ndo nyaya dziripo dziri kuitika muZimbabwe. Pamunotanga day renyu motanga muchiziva zvinhu zvese zviri kuitika. Kana pachinge pabuda zvimwe zvinhu munozviziva kuti I will never disappoint. Ndogara ndiri ready, ndobva ndakuigirai nyaya dzimwe ndokuudzai zvinhu zviri kuitika paground. Panapa panozi paKulian TV. Kune vachangosvika vachangotibata iri first time yenyu, it is very important kuti mo like, mo subscribe, mo join this amazing family. Toramba tichikupai ma updates nenyaya dzese dzinenge zichiitika.